Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai tichingoti maswera sei mudare. Rekezei tibva tapinda message yedu yekutanga. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri musikana uye zvekare handisati ndava nemwana. Handizivi kuti ndichakwanisawo here kuzoita mwana nekuda kwekuti ndakanzi ndine shavi renjuzu iro riripo pandiri. So I've been trying to run around behind my mother's back because I don't want my mom to know kuti ndo zvandava kuita. Like my mom ivo vanototi kwandiri, you have to be happy kuti utori neshavi iri renjuzu and rakatongouya kwauri without ever buying it, because kune vakawanda vanotoshuvira kuva nawo mashavi acho enjuzu. So kwedu mukomanashe zvinonzi madzitete angu vaitawo izvozvo zvemashavi enjuzu, ndokusakawo rakazouyawo kwandiri. So ndichikura amai vangu vaindikurudzira kuti ndige ndichisejusa even varume vevanhu mukoma. It is very unfortunate kuti ndaitorara nevarume. Amai vangu dzimwe nguva vakatotarisa nezera rangu, I think my mom, she needs to get arrested. Mukoma nashi ndakatanga kurara nasekuru vangu, hanzvadzi yaamai vangu, apo pandainge ndichiri ne14 years. Saka sekuru ava mukoma vaitawo zvekutengesa fodya nekurima fodya, vainge vatori nepurazi ravo. Saka chaindinetsa ndechekuti nguva iya yekuti vanenge vava kuda kutanga kurima fodya ndipo pavaibva vazouya kumba kwedu, and most of the times amene zvaingoitika so mndara vaikwanisa kungobuda, then vaizoti kana vauya sekuru ava, instead yekuti vange vachipiwa spare bedroom yavo, ndaizotoona vatoisa mabags avo muspare bedroom mangu. But paya kana vanhu vasati vaenda kunorara vanenge vachingoona havo TV namama kusvika late, then waizovaona ivo namama manje vobva vachizouya. Kwamanashe zuva rekutanga zvakandirwadza, handidi kukunyeperai because amai vangu vainge vakatondibata vachitoti hazvimborwadzi kani, hazvirwadzi. Pandakavaudza kuti zvainge zvichirwadza zvandainge ndichiitwa nasekuru, vakabva vati unongorwadziwa kamwe chete, after that unenge wava kutonakidzwa zvako. So mukomanashi ndakabva ndachizorara nasekuru, but upenyu hwandakazotanga kurarama kubva ipapo wainge kwava upenyu hwainge uchirwadza. Chimwe zvekare ndechekuti sekuru ava, even though vainge vaine motikari yavo yainge yakanaka, yainge iri Isuzu KB nyowani chaiyo, makore acho iwawo ndo dzaitovawo motikari dzaishandiswa nevanhu vane mari dzavo. Like vaiti kana vauya paya kuzotengesa fodya dzavo nemamwe marori avo, then ndipo pavaibva vachizodzokera kumusha nebhazi. Saka taitovaperekedza takati inini namama navo tobva taenda kumbari tunovasiya tatovakwidza bhazi. Always mukoma vaindipa $10. Nekufamba kwenguva mukoma nasha really do not know kuti how did he do it, because vaiti kana vakandipa $10 iyoyo, next time futi vakazondipa $10, pandakazotanga kunotisa kuti there was something that was going on. Handiti mari yoga inenge ine maserial numbers. Saka ndakazosvika pakunyora mari iyi pasi mukoma, ndokubva ndachizoona kuti ndo mari yavairamba vachingondipa. Pandakaudza mama mukoma, sekuru vakabva varegedza kupota vachindipa mari, vaikwanisa kungondivigira like hembe nei pavanenge vapedza kutengesa fodya dzavo vobva vadzokera zvavo kumusha. So mukomanashi, I really had a very tough upbringing. So amai dzimwe nguva vaitonditi ndinge ndichienda kunorara nevarume vevanhu vamwe vainge vachiroja pamba pedu, vamwe vachiroja pama next door. Then one day ndakazoti ndakagara pasi mukoma, ndainge nditori mudining ndichizvibvunza kuti saka upenyu wandiri kurarama asi zvichazovei, zvichazoguma nei? Mukomanashi ndo pandakangokaruka ndatoona kutoti pamberi pangu painge pakamira umwe mukadzi. Saka mukadzi uyu mukoma ainge ari murungu, aine vhudzi rainge rakanaka riri white. Mukomanashi kuti tige tichitarisana naye ndainge ndisingakwanisi kunyatsokutarisana naye zvakanaka because maso ake aitoita sekunge anenge achitobvira moto. So mukadzi uyu zuva rekutanga pandakamuona hapana kana chaakamboti
kutaura, asi iye aingozevezera, so pasina kana chandainge ndichimbonzwa. Saka zvakaramba zvichingoitika. Ndaiti kana ndava kuda kuudza amai vangu, ndaitonzwa voice raiti kwandiri, usataura, zvese zvaunenge waona usataura, nguva isati yakwana. So takazoti nerimwe zuva tainge tiri kuchechi, musi wacho ndainge ndichitorwara, ndokubva amai vazotaura navamufundisi about that, because ndairamba ndichingotemwa nemusoro. Amai vakabva vazotaura navo, tikabva tanzi tinge tichizouya kumba kwavamufundisi. Takazoti tauya kuya mukomanashe, ndipo patakabva taona kuti vamufundisi vainge vari vega mukomanashe, then ndokubva vazotanga kundinamatira. Ndakasvika pakurara navo mukomanashe vamufundisi ava. Amai vangu vakatarisa zvezvekuti everything that was happening zvainge zvitori demonic chaimo, inonzi demonic possession. Ivo vamufundisi vaitita sekunge vainge vatobatwa nemadhimoni. Tapedza kurara navo, ameno so zvavakangosara vachingoita naamai, but not for a very long time. So after that was when amai pavakazonditi, iwe uno umwe here waunogara uchingoona umwe mukadzi? Ndikati koma makuudzai kuti inini ndine munhu wandinogara ndichiona ndiani? Vakabva vati nekuda kwekuti ndinozviziva, kana kuri kunzi ukazomuona zvekare mukadzi uyu unge uchizondiudza. So ndakazomuona zvekare mukadzi uyu nerimwe zuva ndichitomopa zvangu ndiri mubathroom. So this was after ndapedza kugeza. I was just feeling lazy kuburitsa mvura yainge iri mutabu. Ndakangoona matova nehove yainge ine mabright colors mutabu imomo. Ndakati ndichinovhunduka, then I looked into the mirror and I saw kuti mumira muya mainge muine munhu ainge akamira paside pangu like ndakazviona handiti pandakavhunduka mumira racho remubathroom, but ndazviona kudaro mukoma. It was my image in the mirror had frozen, and paside pangu painge paine umwe mukadzi ainge amira paside neni, but this time akauya ari mutema manje, aine bvudzi rainge rakanaka mukoma, rakazara maglitters. Akabva ati ndauya kuzokupa chipo. Ndikati chipo chei? Akabva azobuda mumira muya ndokubva azondibata sikarudzi yangu akanditi, ichi ndo chipo chandasarudza kuti ndike ndichizokupa. Hakuna murume acharara newe ukatadza kuzopiwa mari naye murume iyeye. Hauna murume wauchati uyu ndada ukatadza kudanana naye. Ndakafara ndikabva ndati that is what I have been looking for. Ndinongoda hangu munhu wekuti anozondiroora. Akabva atsamwa mukadzi uya zvekuti ndakanzwa mwoyo wangu uchirwadza. Zvikanzi haisiyo mission yatakupa iyoyo. Mission yako ndeyekuti uri kufanira kuti unge uchizofamba uchizadza minyama muvarume each and every time paunorara nemurume. Hauzvizive here kuti panenge patoita asoul connection? Saka ndo atinenge tichida masoul connection iwawo. Tinoziva zvatiri kumadira masoul connection acho iwawo. Unozozvigona here? Ndikabva ndati hongu. Handina kuti hongu nekuti ndainge ndichida, ndakangoti hongu because ndainge ndava kutotya, ndava kutoti panapa upenyu hwangu hunenge hwatova panjodzi. Mukomanashe ndakabva ndangokolapsa. Amai vakabva vazouya, amenoti vakazviziva sei. Pane mushonga wakazomwaya vachikwiza kuzvitsitsinho zvangu uku. Ndokubva ndachizomuka ndikavaudza zvose zvainge zvaitika. Vakabva vazondipa kamwe kamucheka kered kandichiri nako nanhasi uno. So kubva ipapo ndo pandakatanga kuona kuti kana ndikapinda mumarelationship nevarume, murume iyeye wandinenge ndava kudanana naye, kungorara naye zvinhu zvake zvinodhakwa. Instead yekuti munhu iyeye ndinge ndichimunzwira tsitsi mukoma, ndinobva ndatomuramba. Apa anenge ari munhu wekuti anenge aspenda mari yakawandisa pandiri because varume vakawanda vanondida nekuda kwerunako rwangu. So mukomanashe anoti paya kana aspenda mari yake yakawandisa pandiri, ndobva ndachizoona kuti angova yakwana manje. Apa anenge achingonyengerera kuti wadi wambouya tikarara tose, then ndiye ndichiramba. Pandinozongonobvuma mukoma, upenyu hwake hunobva hwatodhakwa. Same time mukomanashe upenyu hunobva hwatodhakwa. Like there was this other guy wandakatanga kudanana naye. Saka mufesi uyu iye aita zvekuunza madragon munomo muZimbabwe, achitoti ndine macontracts nemawarehouse kuSouth Africa. Zvinhu zvake zvaimufaira. Kana motikari yainge achifamba nayo yawanyatsokuona kuti panapa ndazvibatira mbinga yangu,
but mukomanashi akangonofira kungonorara neni, then zvinhu zvake zvikabva zvadhakwa. Munoziva here kuti by the time paakazocommita suicide, he was now owing a lot of people because akati atora mari dzevanhu aorder madragon aya, then ndokubva achizobatwa paboda. Mumwe macho aingobatwa muroad umu. Hapana kana any dragon, even a single can that he delivered from South Africa. Ose mukomanashi akabatwa. Ndo zvakazokonzeresa kuti ange achizocommita suicide. And dai Mwari avo vakazondiregerera, because ipapo mukoma he came out to me akabva ati, "Sha baby, unoreva here kuti in this darkest moment ndakuudza kuti kuboda huko kuri kutonzi kuri kudiwa $8,000 kune matrucks maviri akatomirako kuboda ikoko abatwa nemadragon, and right now you are here telling me kuti you don't love me anymore. How am I going to survive? Ndakutadzireisha, why don't you just stick by me until this dark cloud is over?" Ndikati kiki dark cloud manje, dark cloud is over. Dark cloud racho iroro richazoita over rini? And patinenge tiri padark cloud apa ndenichirarama nei? Kumafuta ekuzora uchagona kunditengera here? Kana pakazobuda imwe iPhone, kuvamwe vangu zvavari kudriva motikari, ini ndisina kana motikari. Now you are telling me about a dark cloud. Baba mwanaka, dai matsvaka baby mama wenyu ndo vanokwanisa kuzvimirira zvemadark cloud. Inini hangu handikwanisi. You did not give me a child, so I don't think kuti there is any need for me to stand by you. Inini sezvo waona kuti hauchakwanisi kundichengeta, I think it is far much better that you go your way and I will go my way. Sha nditsvake munhu wekuti anoenderana neni in terms of class. Mukomanashi apa ndaishainira munhu wekuti aitombobata mamillions nemamillions, ndiye wandainge ndavakuudza kuti you are not my type. Akasvika pakushaya kana $1 zvekuti aitondifonera achindikumbira mari. Ipapo ainge ava kuda kuzama kuti anga achigadzirisa zvinhu mukoma, motikari dzakadzitengesa akaita sei, but zvinhu zvakangoramba zvichingodhakwa. He then said, "Shamwari, inini hangu ndafunga kuzviuraya." Ndikabva ndati, "Zviuraye dhiya, handina kana basa nazvo." So mukomanashi mushure mekunge ndamuudza zvose izvozvo, ndakabva ndangotena on kuti machats anga achizodisappear, zvekuti dai kwanga kuri kunzi machats haana kudisappear, this guy mukomanashika ndingadai ndakatomuendera kujeri. You know zvandakaita, ndakatowedzeredza padepression yake iyoyo. Ndaitoenda painternet ndobva ndatomuudza kuti these are the fastest ways to die. I think kuti when I broke him, that was when pandakamutumidzira video, it was a short clip. Ndakangoka tena kakaita ka short clip ndiri busy zvangu ndichitoitwa noumwe murume wandainge ndava kutodanana naye akarwadziwa mukoma. He typed ndikabva ndati zvawaona ndizvo zvosiyana neni. So even though I knew like spirit yaitozviziva kutoti this man, he was in a dark place. And mukoma, there are people out there who think kuti they are strong, zvekuti inini handimbofindaka zviuraya ini, never, will never do such a thing. Mukomanashi, when you are in a dark place, panosvika imwe nguva yekuti there is no way out of your misery, and once you get into that place whereby there is no way out of your misery, that is when you see kuti kufa kunenge kuri nani. And this spirit that is inside of me mukoma, ndaitonzwa voice iroro richitondiudza kutoti push him to the edge, push him to the edge mukomanashi. And ndairamba ndichingomurwadzisa nemadiro acho awo ainge achindiita. I know that he was not going to survive, but I did it anyway. And ndaitonzwa kutoti muchipfuva mangu umu maita sekunge mainge muine chinhu chainge chakandigara, ndakaita kuremerwa. You know what happened when the sister called me? The sister called me and told me kuti they had been trying to get hold of him. Unfortunately, they can't. And since they knew that I was dating him, and yeah, I was dating him, but handiri munoziva kuti munhu yanga ane mukadzi, and I'm not the only girlfriend. Atori nemamwe magirlfriend, so why mazongotanga nekutsvaka inini? Then vakabva vanditi they found him dead mukoma. Ndakaridza mary, but I was just pretending. Munhu uyu ndaitozviziva kuti ainge atofa. Akatouya kuhope kwangu akati, "Asi Jessica, not her real name, ndozvawafunga here izvi kundiurayisa?" And I just ignored it. Ndikabva ndamuona achitorwa nenjutsu dziye dzikabva dzazoenda naye. Mukomanashi,
ndakangoti ndangoziva through the relative, even though I knew that the man had passed away, but ndakati ndaudzwa nasisi vacho kuti the guy had passed away, mukoma ndakanyatsokunzwa chimwe chinhu chakatanga kufamba chichibva kusikarudzi kwangu uku, chakafamba mukoma, chikakwidza chakati chinosvika pahuro apa ndobva chazodzika manje. That painful feeling that I used to feel pachipfuva changu ndichinzwa kuti ndakaremerwa, it completely disappeared mukoma, and I felt relieved, and it happened at that time. So kusvika pari zvino zvimukoma ndo zvandinotongoita izvozvo, ndine marine spirits avo aripo pandiri, and ndakaudzwa kuti ndo mission yangu yandinofanira kuti ndinge ndichizotevedzera iyoyo. Like kunyangwe zvikanzi vanhu vakatoda kutondiona, you won't even believe kuti ndiri munhu anoita zvinhu zvakadaro. I have an innocent baby face, zvekuti most of the men vandinotaura navo immediately munhu anenge ava kutoti kana zvanga zvichiita dai wauya so that ndizokuroora and ndinokuda, ndava kutanga kutointroducwa kumafamily members. But behind all of that mukoma, there is another spirit that forces me, but ndiyo nyaya yangu mukoma. Kana mukaposta ndizivise, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa, strange things indeed they do happen in this world. Can you just imagine? Hanzi kana ukandiona you won't even believe kuti ndo zvandinoita izvozvo, but ndakapiwa mission nemamarine spirits. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Pane kamwe short message ako kandakatumidzirwa nevamwe mukoma vedu. Let me try to find that message. Okay, I will post it pa episode yedu inotevera, but imwe yandinokwanisa kukuverengerai yakatumidzirwa nevamwe vanzvadzi vedu. Anzi, mukomana chimakadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Kwedu kunoitwawo zvechivanhu, so in general I want your listeners to pray for me. The reason as to why it is because I have a daughter that is supposed to graduate next year. Mukomana she ndine hope dzandiri kurota, saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo just to pray for me. Zvaizvezvi kuti ndige tichinamata zvinoti remei, asi if you pray for me I think kuti nekufamba kwenguva ndinokwanisa kuzobatsirikana. Mukomana shikwedu vanhu vanobayana kani, vanobayana nemapfumo, like spiritually vanhu vanotobayana nemapfumo. So I'm scared kuti kana ndikanyanya kuda kuita press the issue yekuti ndada kutotanga kutonamata, ndinozotarisana nedzimwe hondo dzekuti kudzikurira kani inenge yatova hondo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndinamatireiwo. Ndiri kutya kuti kana ndikanyanya kuda kuita pressure yekuti ndava kutotanga kutonamata, kwedu vanhu vanobayana nemapfumo. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.